Sekutanga nakapuma sekutanga napuma ndio kufuatilia baba na mai na tete sisi kuendesha kuti mwana wewe angashaya mwana mwana ashaya kudazenda wataenda kuti wataenda babu ndio ataenda kwenda kusema saka mwana wewe baba kana tapeta naweza kumjoli kumuona nisiwa takapita ndio tudini ndio wasta hapa utadita la kweli ndio kumjoli kumuona nisiwa takapita atapinda omba nini tese kandeso atapinda omba huyu mwanale hapo ndio aba nini alikubira kufa kubita moyo ngumbo kuona wase pamwengeze matsinza kanoteka kule kutano kashasha moko bani ndipo papina watoita basi mule wangu ndiusho tola nini ndiyakawala si wanongo ufatwenzi na tete na maiyo kuna munishalela muda loni kazishua uyo valelo kasi zishua takaenda kwa matsiketse isusu takapamba takaenda kwa matsiketse takambata matsiketse chi mpolifiti Right, matsiketse ajo ambe kwa matsiketse kwa kasi ayo matsiketse ajo reda se It's okay, come. Nditwa apita kutasanga pamusoro yemakasi yaikuto Vandipumha ndakamupfuma andamupfuma chakaita mwana mukomana ushu wakashaika kwako ataura kuti ndozoitika kuno ndio wakubata maoko sikutoka kwaita wakaenda mkururu nemuzukuru otochimedzana paya mukomana ende kwazota baba ndauti zoti chikumbouraiwa na chimbori chii vanotweni ngewangu uyu wanga amuzukuru saka ndipo ndakati chimbomira zvinoda chichazotouraiwa kuzotoona kuparara ndopakazouyazve zvikanzi baba isitala kutenda dauti zoti nyaya ndambotira mupiona sei ndikati nyaya kadai yakuda mumba achade panoamuzwa saka ndopatakazopinda mumba ndobvati zvino mwana baba ndida kuunganidzana namukoma nemuzukuru saka dadozwa kuti chikumbouraiwa nachii saka tese takabva tamba takanyara svika nazoti ini regai ndichitaura mazira andikuzviita inini muri unamatwa wana muri potwa mibatwa mukoma 2019 ndina wakomana 2 wakafa mukuru wacho tiri padambudziko reimwe wacho remudika wacho mukuru wacho akati vamukuru mudaundura iri anazopedza sondo babhafa tete aitedzera ngoma iyoyo zvautaura zvinhu zvikoresa kuti makazvitaura then how do you prove that munozviprova sei kuti yakaita andopanditi inini kana dai kwakuti pamupasho kuti kutoti kupumha nakupinda paupinda tokupumhaka kana murotika vavangurudauraire chichi saka chinozvimwana akataura masuku iwayo mwana akataura ndakandituta zvakazvitaura ngemwana kuti mwana akatoshaka ndiyakashoko rabuda pandikuti anzi makataura nyaya zvikuitika makati murume wangu ndeuyu hatina kutaura kana wangori papo makataura mwana papaina uyu mwana kuzoshekwa papa nekusha tete wakashaika kusha ndakatoenda kwana sekuru ndozvito handitete zvatonaka kana matiwo mawitness
Ukune witness, it's okay. Saka watabuda way forward. Then how do you prove it? Munu posted. Kana munu posted now. How do you prove it now? Kujapa. Uzishwa ndiye kule. Nina ndoti ndiye kule. Mwana wenyu. Mukoma akatoto nini ndiko kubata. Mwana wenyu wakati asatafa. Ndozo makota ini. Mwana wangu asatafa. Akati uri kunduraire. Chitinda ina tine musopa zinofunga zvakatika 2019. Ai. Ngadaenda kamsana etapo. Izvaibamba. Tisemoko mda. Izvo zvese hazina basa. Tati isusu izvo zvese zvakataurwa kudaro. Muri kuti tochiita sei to prove uyada kuchenurwa. Unomuchenesa sei? Iye azonditoni kubata ibona. Ndosaka ndatika prove izvaibamba. Zvakatonaka kana ndiri kumubata iwo. Saka chichenesa naye muri kuti muchenesa nenzira ipi? Ndosa ndokubvunza ipi. Munochenesa nenzira ipi? Muri tu. Pacho nyaya kanga itika ngekuti ndati munoda kuchenesana sei? Muri tu. Dari remusha harichenuse. Muda waprofita kana mnganga. Because pane rufu apa. Anditi? Pane rufu apa. Anditi? Saka dari remusha hariprove izvo Ndakauraya ndiyani. Panotoda mweya. Saka ndikuti mweya wamunotaura nezvawo munoda mweya upi? Wekuchechi. Bamba. Yese. Saka tipedze muri kuenda rini chechi kwacho. Ngatitedu musope kubani kurumsesa. Pamusoro ma. Yes. Nyaya yekuchechi ndosinoenda kutatanga. Susu patakaenda kwachesamanga takapiwa madhezi kanzi ndaimo fambe semhuri yandiri. Tikaenda hapana chakabuda. Tikazodzoka ndo patakazoya kuno. Wamakafamba suyana. Havanotombobvira kubvuma kufamba. Saka ndikuti saka make sense. Ndosaka ndati munoda kuchenesana sei? Mese muripo murongani? Muri tu. Mimi munoda ere kuchenesana. Munoda. Patika nzira dzacho ndo pari kusiyana. Imi munoda chiprofita cheta chete. Kuuya kanduno zvinyizvo zvevatadzi chete. Zvemahedheni chete. Ndoka ndoti inini Saka hapana solution. Asi uyu wataura kuti ngatishandise kwese. Kana mada waprofita ngatiende kwenyu ikoko. Ngatiende futi kupi kwamunoti kunyika dzimu. Ndakandibwira kwa inini kuti chiprofit kwakana. Ndoka ari muchiprofit. Muchiprofit. Kondera kumbira sei ndimo dzinoende kusvikira dzimu. Kana watendera. So okay. Right. Pakana go do that. Chita say chitanga kuenda kwa kumswa. But mswa 500. 5 June. Chende 5 June chende kwa mloko mswa 5 June. Then afterwards nenda na answer ndimo nenda mwa. Baba tenda tu na gozi. Ndota kuja kwa general. Israel bamba. Abaje kapa. Unyangwa mwa ndesa wana basa. Wani basa ndi muntu. Basi tu maja haoni. Aje Haoni kibaboni. Asakaoneka tochitangrepa. Odaro ni kuti. Zakoneka sechigaje. Ndosa ndati kana asina kuoneka tochitangrepa. Ndiye ari kuchipa date na 5. Inoda kuzwaridza kuti ndate date na 5. Then tochimove forward. Titofambira kuima. Munoda. Kwesi iyo wabvumi chaudare tipinde kuchechi kwa apostoli. Izwa mningira zvakutaura. Ndati baba kwati ndoenda kwese kuchechi kwacho nekuko. Uyu akati ndiri kuda kuchechi chete. Ndikati aiwa uyu ati kwese nekuchechi kwakwarudii ari kuuya. Hatiti ukatuteka advantage kana kuwanda nechechi. Ini ndichakumbira wekuchechi kwake wakuru wake wekuchechi. Kana kuti arumbomira kunamata omumira unamata. Aende kwese kuchipostori
neuko kwese mushaunaka chiri important to us kuwirirana kwevanhu nekuti mumusha zvinhu zvifambe zvakanaka ndozvandataura chete simple because pano auya munomu vachihwandaka because anozwa kuti kune mutemo unomuprotecta kuti kune freedom of worship kune freedom kuti saka ndiye anoshandisa saka isu tiri kuti kana enda hapana dambudziko tinoita zvakuda iwo zvausingarira tidii hatiiti asi tikaona kuti uda kuhwanda tinonokumbira kunowanikwasawo muguti ndese ndizvo andizvo saka chiendai totaridza kuti after 5 musi wa 5 Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.